muChiBuja taone nhau dzomanhoko dzozuwa rochina mwedzi uno wa Chikumi. Last Maengahama abulitsiwa mujere nyasi apo wanga avita makore masere chaiwo arimo. Akasungiwa nevamwe vaviri wachipomewa mhosva yekuponda mupurisa munzvimbo yeGlenview. Tinofara nokuti wabulitsiwa asi taakulingira kuti wasungise wese wakaita kuti wagare mujere zvisibe kana chinangwa kudari. Watakanuhwa mhosva iyi namutongi Rita Makarau. Toramba tichindotenda. Muzvinafundo ravamo madhuku wagotiwo vanhu vanofanira kuti vaende mumugwagwa kuti vamise kuchinjiwa kuri kuitika bumbiro romutemo. Watiwo matare aribe kana zvisvino anogona kuita nokuti anogona kundonzi nevakuru aite zvokuti zvireke kubudirira. Asi kana vanhu vakaenda mumugwagwa aiwa kwai vakuru vanogotetekera kana vanhu vadaro. Zimbabwe Electoral Commission yagoti iyo zvakanyorwa naJonathan mubhuku racho rakanzi Excel Gate manyepo. Wagotiwo palibe chisvinu chaagonyora kana kuti palibe chokwadi chaagonyora, asi toramba tichindolinga tichiti zvahwadza ukaona wagoreketa kudari peno ichokwadi chaakagonyuracho. Hopewell ching'ono ati ada kudotanga kuita chirongwa chinobuda padandemutande musosondo wega chakanzi on the record with Hopewell. Ticharamba chiringitsa kuti anenge achireketa nezvei, asi awimbisa kuti anenge achireketa nevanhu vakuru zvokutoti aiwa tagara tatoteya nzeve nemadziso kureketano. Vanhu vari kutsvaka kuti muno mweya chere kana kuti muno oiri chere kumuzarabani kwai waakuda kugotangisa kuchera kwai ipapa panogopera gore rino wanenge vari kuringira kuti ndopo wanenge wachera. Michina yokucheresayo nokulingalinga yatouya munyika medu mumu. Izvi zviri kuitiwa neInvictus Energy. Ticharamba takalinga mabi yangu. Wamutoli ng'ube wabenuka apo kare nomapwapwa awo kuti nyika ino mari yakawandisa kudarika yainge iri kuda kugosenzesa. Wari kutiwo pamari yakawanika nonyika wano mari inoita mabhiyoni mapfumbamwe chaiwo yawaribe kusenzesa kureketano. Asi zvinotohwadza kuti ipapa hurumende ibodziyo iri kunyora kuJapani ichikumbira kuti Japani igowapa mari yokunhadzira bhiriji roBeshnaf. Zvinotohwadza izvi mabi angu kuti mapwapwa akadari anoramba achindoitirweiko vanhu vachireka kugosungiwa nomapwapwa akadari. Bhangi ronyika ragoburitsa iro mazita avanhu nemakambani wagopuwa mari pamusika wavo wokutengesa mari yokunze kwenyika. Tinokurudzirana mabi angu kuti tiende koringitsa tigoziva zviri kuitika nokuramba tichindoona. Hurumende yatiyo yagopa mari kukambani yondegeyo yaZimbabwe kuti itenge kamukandege kadiki kakorudziwo ERJ 145. Watiyo kandege kadiki kanogobatsira kuti zvakaita nzendo dzokuenda South Africa nedzimwe dziri mudhuze dzibudirire zviri nyore. Tinoramba tichindoimba kuti wachazviita izvi. Iyo kambani yondege iyi yagoti yada kubenutsa pokare ndege yorudzi weBoeing 777-200 ER kuti iende kuHarare ichienda nokuBeijing. Hino mabi yangu kuti zvinobudika chere, asi toramba takalingira kuti zvigobudika peno ingaitewo mari. Kambani inounga mangoda kwachiyadzwa yoZimbabwe Consolidated Diamond Company yati iyo yagoda kuingidzira zvainounga nozvikamu 30 chaiwo kubva muzana. Wari kuti wari kulingira kuti wagoise zvinhu kuti zviite zviri nani. Tinondoramba tichindoimba kuti mari iyi ichagobenukawo kunyika kuti tione kupfumvura tese. Zvikoro zvapfikiwa nyasi kwemasondo 3. Wabereki tinagweta bau rokungwarira kuti wapwere wedu wareke kugotaikiwa neimwe nguwa. Kuoma kwaita zvinhu munyika kwakonzeresa idi watambiwo chikwata choHighlanders kureketano kwai waramba kugotamba wakagoita zvokuti tiri kundogara kusvikira machinja mari dzamunotipa. Idi zvakatooma mabi angu. Tinoimba kuti maridzo wachaingidziwa. Tiringe zviri kuitika pasi rese. Kuno murume muSouth Africa apuwa kugara mujeri kweupenyu hunosvika 4 chaiwo.
toramba tichitenda nokuti akaita basa rekuponda wapwere wache waongowariwana wano makore aibva pamatatu kusvika pamapfumbamwe. Toramba tichiti pasi ino anoita zvounhu hwakadari dai akafira mujerimo. KuZambia kwarambidziwa zvokuita kukokorodza vanhu vachitsvaga sarudzo dzinoitika zviya. Kwai kuungano dziri kudiwa nonyaya yodzihwa mupengo. Hino kana sarudzo dzokuZambia dzikakubudirira gore rino mabiya angu. Nyika yoNigeria yaburitsa paTwitter kuti ichadaba kuti Twitter isenze muNigeria. Izvi zviri kuitika nozuro kwakadzimiwa zvakange zvanyorwa naBuhari mutungamiriri weNigeria. Iyo hurumende yangoti warambidza dandemutande reTwitter nokuda kwezvinhu zviri kuitiwa nevamwe vanhu vanogona kuda kuti waite zvokupandukira hurumende. Hino mabiya angu kuti zvichagodini ipapa. Kuna vanhu vapfumbamwe kuChina wakuyiwa nochitima apo vangu vari kusenza kunhadzira chitima chimwe. Hino kuti njanjiyo yange ribe kupfikiwa nei apo zvaita kuti chitima chiuye chikandowakuya wakadaro. Toramba tichindoti wazorore murugare wapfawo. Iyo China iri kufara nyasi paino bazi rozvoutano pasi rese kamushonga kayo kokudziviradza mupengo koSinovac kakubvumiwa kuti kaseenzesiwe makunokuno yano. Tiri kuramba tichindoti aiwa wakuru wedu peno wakanga waonawo zviri nani ipapa. Kwai nyika yeDenmark yakuda kuwaka chimwe chitsuwa kutoita guta svinhu chairo paribe chinhu izvezvi kureketa pano nyanza iripo yawada kuti wawake kuingidzira nzvimbo yawo hawo. Idiwa biyedu wanoita kudada chaiko. Mukatikidzwa kanyasi kwai Singapore Grand Prix inoita mujaho wokumota kudiki yakanzohwa pachiribe ichiri kuitiwa, asi wada kuringira kuti waringe rimwe guta ravanogona kuitira. Hino zvikabudika izvi, asi tiri ipapo mabiya angu aiwa kwanyasi tabweka. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.